Pane chitiro chinoshamisa chinooneka kuti aiwa nyika yese zvairi kubatikana nevakomana aiwa vanouya vachimaina zvamuona kuti kunyange nzvimbo dzakaita sana Botirekwa dziri kuoneka kuti angova makomba oga oga asisiri safe for people and animals. Panapa pane chitiko chatoona chinoburitswa nevakomana mukira muZimbabwe vachiexposa kuti aiwa vakomana vatandanisiwa. Sanapinda mashoko anobuda chinyorwa panapa aiwa anoti pasubscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda unoposta mapictures amuri kuona awo vavanyora vachiti 4 companies, including several Chinese firms, have been shut down for illegal gold mining along Zimbabwe's Mazoi River. The crackdown comes in response to reports of extensive environmental damage. Local communities have been grappling with water shortages for years, largely due to the impact of these mining operations. Tomashikwanira panapa chiposo chiti aiwa tinoona kuti macompanies aiwa emachina anouya achivharwa vaimaina illegal vaionekwa kuti aiwa they are destroying nzvimbo land yenyika yeZimbabwe vachisiya nzvimbo iri harmful kuma citizens, vachisiya nzvimbo iri harmful kuma human beings and animals. Tona vanhu vanenge vachichema vachiti aiwa these Chinese they are just coming and looting my resources. Ari alleged since aiwa vakomana ava vari linked kune vakomana vari kumusoro kungava kumamilitary kana magovernmental positions, since these guys avakangorigiwa vachingoita but vanozivikanwa kuti vari linked nevakomana vari muThe government. Tidze mafunguro enyu moti kudii tichiona kuti aiwa vakomana ava vanotandanisiwa vachirova pasi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.